chikombi chazodidhaka manje chimpana. 3 days ikazira chikombi 1. Mdara, wasapana wakatisira mikuira pano. Hazvirambiro bozi mpana chedumbu chacho chinonzi mdara wacho ndochirudzika chimpana chacho. Senge chemasoksi chechiya, but nepopo yamakazochirova nya, wangotadzasira. Dangira vatumira. Tastizuka manje bana. Amzara mdara. Ndomanga kurira mdara. Gaya, tomboita kaplani kuti tombonitenga friend. Eka. Hayi wamasimbisa mdara. Wita fasta, bongosara ndisingira. Eka, ngireni bana tumanya, but chikadi kuchimanya. Break burani iri bana mari. Kana murungu atobhadhara ndokutozona mari. Ngireni manyi mitinga chi. Mpana unasiruda kukutsema. Unotamba iwe Sawira. Yaone. Babam. Mpana ndirokurova pada. Sawira. Dewe Sawira desa mumanya shauporo shamwari. Gaya. Yawe kutora ndeipi koma. Ona sepa pa ndisinozonyazopesa mo. Ndine mangoro miamba daenda kadzose amwaifenda pa. Vanika kamfeska kazongobudikira kaika ndadawo pa chimwe chibhakela chekuti kaimukira ku pare chekuti. Sawira. Bati kuona kuti mafia data totadza kuenda kaubhesi redu nenyaya yemafia ero lero. Ndingamuzi kaika. Usadaro. Ngatechitamba but ambana yo lidofo yo. Jare zvimwe zvacho futi mune mane mangoromera futi kana kuti zvafuti munawo futi mangoromera. Hausi right. Sisi sai. Shama kutamba zvana kutamba zvakatanga ndozviborani. Basa yaya. Ndo zvako mazwani. Akatonaze. Sawira nazi. Sawira. Iwe. Sibo. Mama. Isaka mbraeti ndane zaraini. Masamba pai. Amuna masamba. Akapera zvarini futi. Tora mari mugaba iro riri panikini dressing table bedroom mangu. Wono tenga masamba achona. Oi. Zvauriwo unonobachita zvisina basa mudodha ukatye kudzoka ndane nzara. Ukatye kwete kuenda kuita zvekufamba uchita zvekukomana murodzimo mumudzo zvawafambira. Nditokuverengera maminutes. Handika? Vanasikana vanonetsa kana vakukura kudai. Vanonetsa especially panyaya dzekukomana idzi. Anenge akutokushamisirira nokuti anenge akuona zvinonzi atokurawo atova mai papa. Nenyaya yasibo nyekukomana tukuchibhuranura inotondishungurudza chokwadi shuwa mwana wangu ndanza akura ye mwana akaibva muri kuda chingwa chavo Afrika anopedza masports aiwa amasimbisa esa. Faya. Mashasha. Sibo. Ewe. Abachinga imfana lokubhuru. Ngiyakudwande ko. Mira. Ngifana. Sibo. Sibo. Sibo kwanda muona. Adamuona nishwe chikomana kuseri kubara iduko. Manje ndikuita mkwashe.
Manje bakuraira izvozvi. Izvozvi ndabva kutaura naye ndamutuma kuti enda unotenga masamba. Unozoti ndiye munhu wakuzoti ati vakuvarume. Ndine uromba mai. Mai vanzi mumina mukwasha iwe. Ndamuna ndikakomena kuseri uno. Unondiratidza. Hata unondiratidza. Ana ndondijairira zvokuti siko yenyu. Sasa bibi rangu storo ni matsaga. Aha, zvite. Banunu wakudzoka neko. Wanawa munasana dzoka. Oh shit! Yokunogara pana ava. Zimabhirongwa aya. Komana. Iwe sokisa unokwa kuendewe. Unokwa kuenda. Chiwo chiri kuitika pano vanemba. Ndarongoenda nebibi rangu. Kapira dhara yakumirira chiri kuitika. Hapana, matanonoka kuchika ndara. Ngatiini tupa vanhu ndara. Nguva unobhondorwa kana mbuya. Handeipa. Iwe chii chiri kuitika pana pasipo? Iwe chii makabvira kudhara imimi Kana mufesu ndanga kubva musiuya kuchibhorani. Kubva musiuya kuchibhorani. nekumba ere ne. Handikafuteera nekumba uyu mwana ndamutuma kubva kudhara uyu nanhasi angasati aya ndimamutumira sakuuya imimi. Kana mama bakala zvatamboita. Ibhozi romuraini mangu kurohwa ke. Ayo akana. Muri kuitei pano? Masoja ari kuuya pa munopfeka mamatsi. Kupi? Samira. Ende pano mani. Apa kuna kana masoja eshe ari kuzouya. Timothy's time to take